Tinoda kutenda apostoli namama vatipa nguva ino zuva ranhasi semadzimai kudai. Madzimai woye! Anamai woye! Amen. Nhasi tine theme yedu living in the word of God. Not living in the word of God. Living in the word of God. Hallelujah. Amen. Kugara mushoko raMwari. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shoko redu ranhasi tinorowana kuna James 1 verse 21. Verse 20 to 23. Noti asi vaiva shoko, asi vaine vechi vaitire shoko, musava vanzwi voga muchizvinyengera, nokuti kana ari munzwi weshoko asati ari muiti waro, wakafanana nomunhu unoona chiso chake chaakaberekwa nacho pachionioni. Haleluya. Opafadzi shoko raMwari rokuti idzvini. Shoko rikutaura kuti kana muri vaiti veshoko, itai vanzwi veshoko, itai vaiti veshoko, musava vanzwi voga. Haleluya. Fana kugara tiri murumbidzo dzaMwari. Kana tichigara tiri mushoko raMwari tinova nepresent mafungiro, present mind, nemafungiro akasiyana nemafungiro aunongoita kana usingaende kuchechi. Unova nemamwe mafungiro akasiyana nekufunga kwawaisimboita pese apa. Saka tofanira kugara tiri mupresent dzaMwari, tichingorumbidzwa Mwari pese patinenge tiri. Unova munhu anovandudzika mupfungwa dzake, unogara ungori nepfungwa dzakavandudzika, unofunga zvinhu zvaMwari pese paunenge uri. Unongochingogara uchingofunga zvinhu zvaMwari, haufunge zvinhu zviri opposite, hauve neopposite minded. Unogara ungori nezvinhu zvaMwari zvaunenge uchingofunga nazvo, zvako zvaunenge waronga wada kuita, zvese unenge uchingotungamidza Mwari pamberi, nokuti unongogara uri murumbidzo dzake uchingorumbidza Mwari nguva dzese. Haleluya. Neshoko raMwari rinotipa futi guidance. Unova neguidance inokugaidha pane zvese zvaunenge uchida kuita. Kanyange ukada kuita zvakaipa, hana yako inotonzwa kurova kuti zvandauda kuita zvakaipa, nokuti unogara uri murumbidzo dzake Mwari. Ukagara uri mushoko raMwari unonzvenga zvakaipa, unotya kuita chakaipa. Saka ngatigare tiri mushoko raMwari, tichingomurumbidza Mwari nguva dzese, tichingomunamata, tichingomupa mbiri pese patinenge tiri. Hautumwa ivhini kana kunamata chaiko, wese unotongozvinzwira wega kuti inini panapa ndinofanira kunge ndichinamata, nezvinguva ndinofanira kunge ndichitsanya, umirire kudzonzi dai ndatsanya, dai ndaita sei. Wega unotongomirira kuzonzi kuzvipa wega kuti nhasi ndofanira kutsanya, nhasi ndofanira nezvinanguva yekunamata, kutomirira kudzonzi nhasi tikutsanyira chakati. Wega sedunga munhu unofanira kuzvinzwira kuti ini ndofanira kumbotsanyira zvakati, zvangu zviri kunetsa izvi ndofanira kumboti ndinamati. Chingogara ungori mupresence dzaMwari nguva dzese, zvako zvinongokuendekera. Haleluya. Neshoko raMwari futi rinogopa zororo. Unogara uri nezororo mukati meupenyu hwako, hauve nekufunganya kwakanyanya, unova nezororo mumaindi mako, unozorora, haufunge zvakawanda. Rinokuzorodza even pamatambudziko chaiwo, unova nekuzorora. Unogara uchingorumbidza nguva dzese, nokuti unenge wakazorora mupfungwa dzako, haufunge zvakawanda wanda. Pese paunenge wanzwa kuda kufunga, unogona kuwoshipa kana kuimba maworship songs kana kunamata chaiko. Unogara uchingonamata kuti pfungwa dzako dzione zororo, haugare uchingofunganya zvese. Unova nezororo mukati memwoyo wako.
uye tinova neukama hwakanaka naMwari. Ukagara uri mushoko raMwari, unogara uri neupenyu hwakanaka neshoko raMwari, une ukama hwakanaka naMwari, kuva neshamwari yaMwari nguva dzese. Tikaverenga shoko kuna Romans 12 vhesi inotaura ningina Joshua Moses paakafa, Joshua asiyira lingini, Joshua akuteka over maIsraelites. Shoko raMwari rakataura pamusoro ningini paJoshua. Joshua akanzi naMwari, handina kukurayira here kuti usatye, usatye mwoyo, tsunga mwoyo, usavhunduka, nokuti Jehovha Mwari wako anewe. Haleluya. Kana uchigara uri mushoko raMwari hauvhunduki, hautye. Kana kumira pamberi pevanhu hauvhunduki, hautye. Unokwanisa kumirira Mwari pamberi pevanhu. Haleluya. If you live in the word of God, unofanira unova ne-encouragement, unova ne-encouragement ne-confidence kumirira Mwari, kuziva kuti ini ndinomiririra Mwari pamberi pevanhu. Haleluya. Toenda kundingini, ukagara uri mushoko dzaMwari, you don't need kuudzirwa kunzi nhasi zuva rekuchechi, nhasi unofanira kudai so. Kana munhu akakusvikira muenzi pamba pako, unofanira kutoziva kuti nhasi Sande, zuva resande, munhu andisvikira Sande, utomuti handi yekuchechi nesande iyoyo, kwete kuti nhasi ndasvikirwa nemunhu ada kundikurukwa musoro, makutoruka maidamba musoro munhu uchauya kuchechi, makutoti nhasi handiende kuchechi, ndakutoruka munhu. Ipapo munenge musiri kuziva zvamuri kuita pamberi paMwari. Asi kana muine Mwari wenyu, munoziva kuti inini nhasi zuva resande handimudzirori kuenda kuchechi. Haleluya. Tikagara tiri mushoko raMwari hautye. Kana unova nefiye inopera mauri, unobva fiye mumauri, nokuti maPsalms akataura kati you don't need to be fear. Unova ne-strength mauri, hautye. Kana kuvhunduka chinhu, kana chinhu chikauya pamberi pako, kana matambudziko chaiwo akauya, haufanire kutya. Unotoziva kuti inini Mwari vaneni, Jehovha Mwari vaneni pese pavandinenge ndiri. Zvese zvandinenge ndichiita Mwari vanenge vachindigaidha, vanonditungamira zvese zvandinenge ndichiita. Haleluya. Tikaverenga Psalms inotaura kuti you don't need to be fear. You shall not be afraid of terror by night, nor by arrow that flies by day. Haleluya. Noti haungatyi chinhu chinovhundutsa usiku, kana museve unouya masikati, mufurwa masikati. Haleluya. Tinova netrust naMwari. Abraham chaakava netrust naMwari paakanzi enda kutora the only son yako anga ainaye, akaenda naye kugomo, nzena unomupa as a sacrifice. But Abraham akaziva Mwari wake waitrusta, aiziva Mwari wake waakatrusta, saka akatora mwana wake akaenda naye as a sacrifice. But Mwari wakazomupa chibayiro chokuzoita sacrifice. Saka ukagara uri mushoko raMwari, unova netrust naMwari, hautye. Kana kubvunzwa naMwari wakakuti chakanoziva kuti aiwa Mwari vanoita sei, izvi vanondikundisa, apa Mwari vanotaura neni. Saka tinofanira kugara tichimurumbidza Mwari, tifanira tichimunoshiba pese patinenge tiri. Tisangova nekututumwa kuti Mwari vazonditi, inini munhu azonditi. Mareni matinogara togara chiziva kuti munhu chera, kana uchifamba uri muKristu akatendeka, unofanira kufamba vanhu vachitoremura kuti upenyu hwamai ava vari muKristu chaiye anonamata, kwete kuti kuoneka unje utongozikanwa mumareni kuti mati vanonamata iraha. Kana wakaenda kudengana nenyonzi noenda. Haleluya. Kana uri muKristu unogara uchionekwa kunzi muKristu pese paunenge uri. Unofanira kugara uchingorumbidza Mwari, uchifamba uri mushoko raMwari pese paunenge uri. Even vana chaivo ana mai, unofanira kudzidzisa vana. Isusu ana mai tisine
nheyo yese vana vedu togara tichivagombedzera kuna kuuya kuchechi chaiko, kuchikoro kwavanoenda. Tisu amai tisu tinoita zvese pavana vedu, tisu tinovarongera kuti vana itai so mumba chaimo. Amai ndivo prayer warrior mumba. Even kudzidzisa mwana wako unotanga kutomudzidzisa achitanga uchimuyamwisa achitanga kugara pasi. Unotanga kudzidzisa kuti mwana wangu nezvaane stage yekugara pasi nezveya stage yekuti amire. Zvese izvo zvinoitwa naamai. Amai vese vanenge vachigadzira mwana wavo. Even kana nyangwe akura, mwana chaiye amai hamufanira kuti mwana wangu haasi kuroorwa, mwana wangu azoda. Amai munofanira kumira nemwana wenyu pamatambudziko, munofanira kumira pane zvese. Imi amai ndimunofanira kutoziva kuti mwana wangu akaona adaiso ane zvaari kuita, uchimuningira semudzimai, uchimirira vana vako, uchimirira mhuri yako, uchimirira mwana wako nemhuri yako yese, uchigara uri murumbidzo dzaMwari. Haleluya. Tova nekunamata, tichinamata mazuva ese, tichiuya tisaudziwo nhasi Tuesday kune community service, zvese tichiuya kumissional community iri Tuesday. Thursday hauidzirwa kuti kuchechi kunodiwa Thursday. Wega unofanira kuzviziva, unofanira kuringa musoro mako, tinhasi Thursday bensiye zvandiri kuita, ndisomhanyira kuservice. Haufanire kuudzwa kuti dai ndadai, tofumira kuti velda vakufonere. Mukuuya here kuchechi nhasi, itai so aiwa. Zvese izvozvo muKristu chaiye munhu unofanira kuziva kuti inini ndakamira apa, unofanira kuziva kuti inini ndinomira ndakadai mushoko raMwari. Pese chigara chiverenga shoko raMwari. Ukaverenga Proverbs chaiyo inotaura zvakawanda. Madzimai takapuwa ngekuverenga muna Proverbs. Ukaverenga Proverbs inotaura kutuka chaiko muna Proverbs kunogumbura Mwari, kutsutsumwa chaiko kunogumbura Mwari. Vene hasha chaito. Ukaverenga bhuku raProverbs rinokutsura rega, rinokugaidha rega, unova nemamwe mafungiro akasiyana nemamwe. Haleluya. Tova nekurarama kwakanaka mushoko raMwari. If you abide in the God, you will see the results of permanent abiding. Lord, hallelujah. Mama, Pastor Jim, Kwananzi, vanipo nguva yekuti tigoverane shoko. Amen. Timu yedu nhasi inoti living in the word of God. Kurarama mushoko raMwari. Haleluya. Tikavhura kuna Psalms 111 inotaura ichiti shoko renyu riri mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Amen. Inotaura ichiti shoko renyu riri mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Hama dzangu, ngatichengete shoko raMwari mumwoyo medu. Rinotidzora nyangwe even usina kuudzwa nemunhu. Hama yako inoroora kana ukamboverenga shoko zvadada kuita izvi. Shoko rakati kudii. Amen. Ngatisave vanhu vanogara vachikontrolwa nemunhu, nyangwe kwatisiri shoko ngarikutsiure. Amen. Saka rinotidzora pane zvakaipa usati watombopinda pazviri kana kufunga pazviri chaizvo, unotoona nditotadza kufunga zvakaipa. Amen. Unomzwa uchitsuura kuti asi Mwari vari kuti udini nezvandiri kufunga izvi, nekuti wakamboverenga unaro mumwoyo. Amen. Tikavhura kuna Colossians 3:16 inotsinira ichiti shoko raKristu ngarigare mumwoyo medu, rihwande nekuchenjera mudzidzisane nekurayirana mapisarema nenzira nezvimbo zvemweya, muimbirane Mwari nenyasha mumwoyo menyu. Shoko raMwari riri kuramba richitsinhira kuti garigare mukati memwoyo. Kana richinzi rihwande, I think ndozviya zvakataurwa naApostle kuti pane nzvimbo yakagadzirwa mumwoyo medu iri pakadzikadzika, yekuti kana uchitaura shoko hariwanike richangogara pamuromo chete, asi pakahwanda pekuti unorirangarira nguva dzese. Amen. Riri kuramba richitsinhira kuti mumwoyo, kuitira kuti zvisave zvepamuromo kana tiri pachechi zvekuchechi zvatopera. Kana tatobudapo takutoita zvekutoona kuti nhasi zvandakapfeka zvazvo ambozviwana kupinga izvozvo. Asi kana mwoyo unokutsiura mwoyo wako kuti zvandakanzwa shoko izvi hazvisiri izvo zvandiri kuita. Amen. Nyangwe ukasangana nemasituations akaita sei, shoko raMwari riri kuti kudii. Sangana nenhamo, ukasangana nenhamo, shoko raMwari riri kuti kudii. Ndikasangana neurwere, shoko raMwari riri kuti kudii.
pane zvimwe zvekuti ukaverenga shoko raMwari zvinokudzora wega. Urwere chaihwo shoko raMwari unonyatsoona kuti upenyu hwatiri kurarama hwakararama mubhaibheri ende hwakatotaurwa mubhaibheri kana tichahurarama. Saka unoanalaina shoko rako neupenyu hwako zvauri kuita zvinokubatsira. Amen. Saka ngatirambe tiri mushoko raMwari, tichigara tichirarama tiri mushoko raMwari. Chero even chero ukaita mari chaiyo yakawanda, bvunza Mwari akupe direction. Ndinoita sei nemari yamandipa? Because unogona kutenga stendi yakatobiwa. Amen. Saka ngatingotei zvinhu zvese tigare tiri mushoko raMwari. Amen. Chinombonzi kurarama mushoko raMwari chii? Ndakanyora tumapoints kwangu panapa. Amen. Notenda Mwari nemanotsi atinopiwa aya. Ndakakumbirawo baba Nyamero ndibatsirewo, vakati shama toenda tese kuchechi. Iwe unonyora angu manotsi, ndinonyora angu. Saka gadzira shoko rako utiparidzire zvaunonzwa, zvaunonzwisisa iwe ndo zvaunoparidza naparidzire zvaanoudzwa. Amen. Saka ndakazogadzirawo tumapoints kwangu ndikavaverengerawo. Amen. Saka ndakanyorawo tumapoints kwangu kuti chinombonzi kurarama mushoko raMwari chii. Kuverenga shoko uchiita sezvarinoita. Point 1. Pese pawasangana nesituation rangarira shoko raMwari kuti riri kuti kudini. Point yangu yechi2. Point 3. Namata zvioneke pauri okumbira Mwari kuti akugaidhe pakuverenga shoko. Point 4. Teerera kuita. Kuteerera nekuita. Ita zvinotaurwa neshoko. Amen. Saka zvinotibetserei kurarama mushoko raMwari. Amen. Unokunda miedzo. Amen. Urwere zvinotiita kuti titsungirire pamatambudziko. Amen. Kuwana makomborero kubva kuna Mwari, maropafadzo chaiwo tinowana kugara mushoko raMwari. Amen. Unowana eternal life chaiwo, upenyu husingaperi mushoko raMwari. Haleluya. Saka naizvozvo hama dzangu ngatirarame mushoko raMwari kuti tive neupenyu hwakatambanuka. Tikatarisa kuna Jobho akaedzwa naSatani akatorerwa zvese zvaakanga ainazvo, asi kumukuedzwa uku ndakacherechedza pana Jobho kuti yanga iri test yekuda kuona kuti Jobho akanga akashinga sei nekutendeka pamberi paMwari. Amen. Saka dzimwe nguva miedzo Mwari akadagona kuti zveshuwa wakunamata here. Amen. Ndakauya muchechi muno ndichirwara hama dzangu. Ndakashopa haachangosondamatirwa ndikangopora hade mandabuda. Amen. But zvandakanosangana nazvo zvakatanga kundigadzira inini kuti mararamiro andandichiita chaicho mwamwe acho asiriwo. Amen. Ndakatanga kugadzirika ndisandapora sandawana healing iya here. Ndakatanga kunzwa shoko richinditsiura. Haleluya. Kupedzera ndatozoona kuti ndakazopora leta zvokuti dai ndasina kusangana neshoko ndikadai ndakabuda ndikangonamatirwa ndikangoitirwa mashiri kuti wapora wakutoenda. Amen. Saka ndinoda kutenda Mwari neshoko raMwari rinotigaidha muupenyu hwedu kuti tinorarama sei nevamwe chaivo muraini. Amen. Saka ngatigare tiri mushoko raMwari nekuti Jobho akatambudzwa akaoneka kuti akashingirira zveshuwa pamberi paMwari, asi zvaanga ainazvo zvainzi zvakawanda, asi akazopiwa zvakawanda kupfuura zvaanga ainazvo. Amen. So ngatishingirirei hama dzangu kurarama tiri mushoko raMwari. Ndakasangana nesituation yandakasangana nayo pakarwara baba. Kana usina shoko hama dzangu kama ndimona anokuita pati. Ndakarwarirwa nemurume ndisingazive kana kuti ndinokasta dhimoni ndichiti chii. Dai ndine shoko. Amen. Pamwe ndakadai ndakamboporesa situation yanga iripo. Takanyoreswa minamato yenhema usiku hwese nemwana wangu Facebook yakuirapo. Takanyoreswa minamato yeminda yeZANU-PF nekuti asingazotorikontrora sei. Amen. Kana utenda Mwari kuti Mwari ndiMwari anogara mushoko. Kana usina shoko hapana kunamata kwauri kuita. Kusvikira ndazoudzwa naApostle kuti ayewa declare zita raJesu, but usiku hwese takarara takagara kuti ndizive. Ndakaziva mbama yemurume wangu handisati tambodhirowa, asi ndakarwa nedhimoni kurwadza kuzvinoita. Tikandida kutenda Mwari kuti dai anga asiri Jesu anga ari parutivi rwangu ka
tikadai takamedzwa naSatani. Amen. Ndinoda kutenda Mwari kuti akandirwira, nekuti situation yachanga isina kumira zvakanaka, zvokuti vanhu vakafungidzira kuti vakaenda kun'anga zvinopera, vakaenda kumaprofita zvinopera. Asi ndoda kutenda Mwari kuti vakatora munhu asingazive zvaanoita, vakamudzosa zvisina kupera. Amen. Kusvika adzoka pautani pano anamatirwazve. Saka ndinoda kutenda Mwari neshoko chairo, shoko rikagara riri mauri, unoziva situation ikakusvikira kuti chakati munhu akarwara ndinoita sei, ndinodeclare ropa raJesu. Ko munhu akanditadzira ndinoita sei, handirwe nenyama neropa asi nemweya uri muchadenga. Amen. Dai asiri Jesu anga ari parutivi rwangu, vanenge vadai akandimedza pane situation yandakasangana nayo. Amen. Ndinoda kutenda Mwari nekumukudza nezvaakandiitira, nekuti situation yekuti iwewe hauzivi shoko unogona kunamata zvisori izvo. Pamwe kunamatira stendi chaiyo unodedzera mafaya, pana mabasingani mafaya. Amen. Ndakutenda Mwari kuti ndakuziva iko zvinoti panoda mafaya ndeapa. Amen. Panoda kudhikira ropa raJesu ndepanokurwariwa, ndopanoda faya, pane dhimoni panoda faya. Amen. Saka tinoda kutenda Mwari kuti takuziva patinofaya mafaya ndepapi. Amen. Izvese unozviwana mushoko, chiti haleluya. Angotenda nenguva yandapiwa chiti amen. Mama nemukana watipana ase madzimai. Amen. Ndasingazivi madzimai ane shoko yaAmen. Kutoshamisa kuti vainyama yarera hawo. Pano panogadzirwa munhu kuti aita zvakanaka. Amen. Kuti uchibate chete ugochipupura. Amen. Nekuti Mwari anofamba naye panguva inoka ndimwari anoita zvakanaka. Ndinoda kufara chaizvo nezuva ronzi nhasi reMothers Day. Ndofunga kurova vatorova, asi Mwari ane kupa kwaanoita munhu nomwe. Amen. Handiti? Saka pano ndichada kuti tichiita theme yedu living in the word, then tibva taona permanent in abiding glory pamwe chete ipapo. Saka ndichakumbira Deaconess mundiverengero kuna Samuel wokutanga pa1 kusvika pa11. Ndofunga nyaya iya yakajairika kune vanoiziva, ndofunga munhu wese anoiziva. Toda kuti ane zvemukadzi ari pano anonzi Hana. Saka kana muchinge mandibatira mobva mandiverengera, nekuti tichaiverenga tichatora Hana wacho kuti munhu mumwe azvibatire mapoints ngokushora wega. Apostle yechirungu aiwa ino andingambosvikwanisa. Saka iwe uchagadzira mukwadzi wakandenge ndichiita, uchigadzira ugozvinzwisisa kana nchinge ndataura zvandataura. Amen. Saka pano nditanga ndaparidza ndakuti upanzwisise, nditanga ndaparidza Hana ndakaiona kuti Hana pane upenyu hwaakamborarama sane permanent in abiding glory. Amen. Saka pandichaverenga asati anayo pandichataura nezvazvo yobva wapabata, then pachienda kunext page uku takuzoona permanent in abiding glory yavepo, ubva wapabata futi kuti message ikwanisike kuendeka mberi sezvafanira ichiti. Deaconess. Amen. Zvino kwakanga kune mumwe murume weRamatha Sofi wenyika yemakomo eEfremu wainzi Erikana, mwanakomana waJehoramu, mwanakomana waEriu, mwanakomana waTohu, mwanakomana waZufi muEfrati. Iye wakanga ane vakadzi vaviri, zita romumwe rainzi Hana uye zita romumwe rainzi Penina. Penina wakanga ana vana asi Hana wakanga asina vana. Zvino murume uyu waisipira gore rimwe nerimwe achibva kuguta rake kundonamata nokubayira Jehovha wehondo paShiro. Vanakomana vaviri vaEri, Hofini naFinehasi, vakanga varipo vari vapristi vaJehovha. Zvino zuva rokubayira kwake rakati rasvika, Erikana akapa mukadzi wake Penina navanakomana vake vose navanasikana vake migove yavo. Asi Hana wakamupa migove miviri nokuti wakanga achida Hana, asi Jehovha wakanga azarira chizvaro chake. Zvino muvengi wake Penina akamunetsa kwazvo kuti azvidye mwoyo, nokuti Jehovha wakazarira chizvaro chake. Akaita saizvozvo gore rimwe nerimwe kana achikwira kuimba yaJehovha, akamunetsa saizvozvo. Saka wakachema akaramba kudya. Zvino murume wake Erikana akati kwaari, Hana, unochemeiko? Unorambireiko kudya? Mwoyo wako une shungu nei? Ko ini handingakupfuuriri vanakomana vane gumi here?
Saka hana vakasimuka vapedza kudya pashiro uye vapedza kunwa. Zvino Eri muprista wakanga agere pachigaro chake pamukova wetemberi yaJehovha. Zvino Hana wakanga ane shungu kwazvo, akanyengetera kuna Jehovha, akachema kwazvo, akapika mhiko akati, Jehovha wehondo, kana mukava nehanya kwazvo nokutambudzika kwomurandakadzi wenyu, mukandirangarira, mukasakanganwa murandakadzi wenyu, asi mukapa murandakadzi wenyu mwana mukomana, ipapo ndichamupa Jehovha mazuva ose noupenyu hwake, musoro wake haungave nechisvo. Amen. Mwari vari vafadza kuverenga kweshoko ravo nekuti je. Amen. Pano nyaya ndichitarisa ndaona kuti uyu haana kauyu akanga agara achitoriko mumereji, akanga achitorimo. Amen. Arimo mumereji asi akanga asina zvobatika zvemereji. Amen. Sei ndadaro nhasi kumukadzi wanhasi wailing women tiri panzvimbo ino, taona kuti isusu sewailing women tikaramba takagara panzvimbo imwe chete, nekuti ndatarisa nyaya iyi ndaona kuti kana kuri kushiro kwaendwa gore negore. Amen. Hana kushiro waenda kunobayira sezvemaita semhuri gore negore. Ko mwana wakanga watoona here. Amen. Panguva yakanga wakanyarara usiri kuchema. Amen. Sati pati kuti isu semadzimai semawailing women taramba kuramba tiri pacomfort zone tichiti nekuti tinaye Erikana. Amen. Nekuti Erikana akataura shoko inobva ratotinyararidza ko saka ndinodiwa kana ndichidiwa ndakwana zvinhu zvese. Amen. Hatisi kungodiwa tiri mumereji. Amen. Tino zvatiri kutarisira zviri kuseri kwemereji. Amen. Tinomarizawo zvatiri kuchema kuti Mwari vanga vatipa pakurarama kwedu. Amen. Nekuti ndaona kuti tiri pacomfort zone nekuti Erikana akasvika panguva yakatara kuti ko unosunuvana nemhaka yei inadarike vanakomana vane 10 here. Saka maona kuti pane munguva yekuti ndakuda kuya kuno kuchechi baba vakange varipo nokuti zvichenga zvidarike nekuti baba vari pano ndopaya mai pavakaipa Isa vakatara vakati ndaona minyamato yenyu madzimai so inongori tanga tangonamati ana baba ngatimbozvinamatirei pachedu. Amen. Nekuti pane zvimwe zvatiri kuzvivharidzira nekuti ati Erikana wako ataura hongu ndiri pano ngapeninani vana ndavo Erikana kwendinondinyararidza sei kuti sechinobatika chemereji yangu, ndinonyarara sei kasi samarizawo seupenyu hwangu, ndinonyarara sei kasi ndianesa Ameri mukati meupenyu hwangu. Amen. Papaita mudzimai anonzi Penina type of women uyu tamudira chinhu hani nekuti taona kuti semudzimai uyu akashayikwa mukatikati meupenyu hwedu. Aiwa ana amai hatisimuki tinoramba takagara nekuti ukashaya nokutokonya unogona zvakanaka zvakadaro. Gore negore kushiro waienda wainopira semugoti iyeye Penina anga aripo asi aita okubaya okubvunza ndipo maitobvunza kuti kwemunogoenda kwamunoenda mugoveta goverwa asi munei hatina tinauya kuno kuchete kuno tikoti nei hatina kosei tisina tirambati pacomfort zone. Penina ngaaramba achibaya mudzimai akagara apa munhu usimuke wega uite ukasa what enough of this nonsense. Ita kusimuka kana ndoenda shiro ndodzoka nemhinduro yangu asi ndodzoka ndakadaro ndinodzoka ndakaguta kana chinchi zvaro Mwari akachivhara. Mwari vamirira mudzimai anosimuka wacho taipi acho asimuka Mwari vakamati iwo mudzimai akavharwa chizvaro nekuti Mwari nyaya vaitoiziva wanga usingori ngomwa chete asi kune mhiko yakamirwa naMwari kuti wongosimuka semudzimai wanhasi nokuti Mwari daya nezvangu zvese asi dambudziko ndekuti isinoda kungoti Mwari tipei asi achikuzorera kwaari. Amen. Kana Mwari vakange vatipa achakuzorera kwaari. Saka hana pano aitarisa nyaya iyi abva aiona kati no mhani uyu Mwari vandakuda kutaura naye panguva dzino hongu ndamborarama kwenguva yakareba hongu Penina ari kunditsvinyira hongu Erikana ari kundidzikamisa akati handidariki here vanakomana vane 10 asi arizvozvega izvozvo Penina arimo uri kumuda wani ini wacho kuda ndiri kuzviona asi ko zvibereko zvemereji yacho zviri kupi ko marizausi emereji macho ari kupi hapana. Amen. Ndobva tati ipapo ndodasimuka tarongoti mubva wangoita hasha obva wangoti Penina wedzinzare kwaunga achinyarara nekuti pana Mwari wandiri kuziva. Amen. Wekuti kachinge chasvika kana kunhamo ari kubata dumbu rako atete vachikubvunza kuti kuona nhasi neana iguru iwe woenda pakona pemisasa paya kana kuseri kwemota yenyaradzo wotenga kunochema uri ikoko uchikonhai Mwari zvaita sei nobva kuti pano kana dekwangu kuzosanganazve neimwe nguva pano Penina yakakwana nguva yakanditaurira kwandibvunza kuti komimba iri kupi ndakasati ndaziya type yaMwari wandakufamba naye asi kachikena ndipermanent abiding glory ndichasimuka ndouza Mwari noti kana dziri mhiko Mwari vandipa ndichadzorera kana ari sasameri vandipa ndichamudzorera kwamuri nekuti izvi hazvisi zvangu nekuti ndatichama chendakumbira kuna Mwari. Mwari anoti ada kuzochidzorera zvokwari manje isine bhatada kuzorwadziwa nekuzodzorera zvaMwari kuna Mwari. Amen. Pano tobva tadzika kuti kana kunyange Penina wenharaunda arimozve Penina munyika umu auna kukubvunza kuti heya mati mati munamata munei nekuti tikungoonekwa chimwe tikunamata
asangosvika ndopatichepepegashera memushoko rishoko tikararama mukati kati marira handitika richatizaza tinange tane mhindu yekupindira achibvunza kuti kana muri sevamaikiki makaenda gore riya kwamaimbabva kwamainotsvaga chibage muchida kutenga mukanzwa kuti pamba pavo pari kuitwa pane chechi iri kuitwa ipapo mabva mauya tauya paya manje aposto vaibvatara zvakanaka wabva vati ini pano wandiri kupasa ndikakupasa 3 months ndiri pano kwamaimba kusina kushinja ndekeza kuuya ivatamboramba tikatimboramba tichini ndikatimboramba tichiuya ana takaramba tichienda nekuti yedu yanga iri yekungoti kuti igare mushoko tasigara mariri kana iri sande handimuki ndakagara pamayo ndaimuka chienda kuchechi ndatinasvika pamachechi akazara apa ayaya ndakamira ipapo ndonzoti kuri kuitwa praise yandakiza ndekupi bota handisina pangu amen tamira ipapo totanga tateerera kuti kwaimwiri yakaindakiza ndekupi saka dzimweni dzenguva vati kana toimba praise apa ngatitoimbei tokani kudaidzwa naizvozvo ndaibva ndatoti ndateerera kudaro so ndateerera kudaro nepandanzwa zvamutaura idzi ndegedza rigopinda vefm nhasi ndopinda handidzokeko sondonouya ndiri ipapo ndibva ndateerera kuti pane zvayo zvena ndainzwa futi ndipandaza kuti kunenge ndofana ndashonera zvemuno vandazvijaira ndovandazvisiya asi pane time yekuti zvanga zviri mukati kati medu zvanga zvisipo tanga tisina shoko rinogona kukutsiura kuti aiwa kana kuti marizausi aya umabate gara panzvimbo saka ndakati ndasvika ikokoka ndaenda chiatenga chibage changu ndakutenga mandadzwara mai vaya vaitengesa mabhaketi maitaku ndo mai vakandipoka mukati mezvimbo iyi ndauya ipapo vandasvika ndakati aposo vakapfeka asiuye muri makapfeka hovhoza vaike katende ipapo ndatenga chibage changu nanzvadzi yangu tinaumba ndanogeza mbandapedza kozi iye kuti chindaitoiziva asi ndakasazondimbori ani mukati muna kristu macho amen handiao kuchendaitozviziva nebhumuka ndakagara vaketoziva ndamai uchichandomuka utogeza ugeza vana ndobvunza maikeli vaigesha vanoziva ndoti tiri kuenda kupi nhasi ukatenda ivo nhasi tobira takadai totinateti zveshuwariti patanga tasvika panzvimbo iyoyo ende maasha futi ndiva ndataura ipapo nhasi zuva redu takawanda muno madzimai tisinodhibineta chechi amen tiripo takazara zveshuwa kumaasha kamugamuchiro katinoitana chipinda apane kanodaidza munhu kuti mangwani manyorapa ane chipo tatoti vaubvasiya vedhavaitoasha amen nekuti tandakanyanya kufanira ndichisvika kuti gamuchira kwavakaita nekuti iningaindi kumuka unosvike kuti sikachambirwa ndikashaya pekugara ndapinda muchechimomosondo iroro handidzoke futi ikoko hakuna zvandiri kudawo kamuchiremo mangu itenge kusafarira vaenzi kangu ndasingadzoki asi takachapinda zuva iroro ndaroti pano pane pandinakidza watabvunza tikanzi pano tinenge tiipa kuti musi wethesday asi sande tinenge tiipa kuti masikati kati no problem sande mazuvaina ndinenge ndatakuenda inopindwa pakona museri memwaraini medu saka ndaenda kuseni kozi 9 kusvikana 12 ndobva ndodzika mbato munogara ndinobakikisodi zvedu kumatutu tinenge takudi tichakuzika kwamaimbabvu tabva tatosvika kwamaimbabvu kuwe todasvika chichiriko ezveshuwa vanhu vandifunga vakanga variko vakaita seni vai vakawanda nekuti kwaizara uku kune munhu akataka kuenda mazuva ndakaenda vanga vari kuti timutwa mutenda akasvika kuti takazara kumasikati ikoko titarose zvine chitukupi masikati asati kunzwisa kuti zvatiri kumboita zvine marizausi here zvine chibereko here zvibereko zvatina kuchemera chinozombata here samiri wamangwana uyu atakasvaga izvozvo taikuti tiri kudi tiri kuenda saka ndazonotisa kuti kugara panzvimbo kune marizausi nekuti haana paaenda kusvino gore negore ndofunga akafananawo neni ndasati ndaziva kuti ndimbori aniwo muna kristu nekuti gore negore kwaiendwa kushiru asi weita kunga usina mwari saka tosvika panguva yekuti unosvika pakubatika neupenyu hwaunenge uchirarama kubva wati aina this nonsense ndauda kumbotsvaga mwari wechokwadi pano ndiri panzvimbo ndibva ndaya marizausi angu zvechokwadi bodedzerwa uye musi iwoyo ndiripo pachechi tuva takaenda kaneka 2 kechi 3 batanzi friday yachona next week friday kune all night ndakandagara tonzwa kuti pana zvinenge zvakundiitira but aiwa no problem iwe kude vabakiki vari kubasa vachaenda kumanheru ndikati handichaionei nozi matotanga wozi hamutani kuti mari mafara zvokuchechi ikoko ndikati endai vabakiki vaenda kubasa kwavo manheru vari sekuru sara inechi nevana inotakura itani mudikuru vanenda kwaereta vandasvika varipo vatagadzira mota yedu vatahaya mota yedu ivo nemhuri yavo namaichikondi tisu tege takaenda kuona iti iyoyo ngozvandiita zvakanaka saka indaka zvakati pano panenge pangu kana pane masevhisi akazara pasi dhizeti kuchechi hakuna atera tikataenda ine mhuri naelda namaichikondi chechi sezvatakaenda first all night yedu seizofei ndochitenda kuti ndipano nhasi ameni koma tikatozvizivi ndakaatenda ndasvika ikoko tiri papo tiri koko all night ndakaona ngoma lorenzi kati kamuna matira akandikapi vachibata vachilaitwa ndandika vatarisa ndakagara kumashure nekuti ine mwana saka ndakavaridzanishe kumashure ameni kati taipi yamwari upanzvimbo ino ndogona kumutamarisa angu ndiri pano ndakanzoka mene wadzoka mangwani kati ina ndina kurara pano kusaka vatangira kusvika vaki kudzoka kudizeti
ndiyati ndina kurara pano mararepo taenda kuchechi kachitika mateka kuendazvo manje mavapinda kupi vambopota mavasiyana nazvo saka ndakaona kuti pane mamari zautsi atinogona kuwana kana uri panzvimbo iye kuti unongodarika nhasi wati wamboti aiwerekani bhotso kuti vakamira sei woti inorekani bhotso kuti ngoma dzinoita sei hauna chaunobata mudikani semudzimai vanhasi chitosimuka une ukasha wototi kana kuri kudzinyika paichandibvunza nekuti dambudziko yenyika nekune mari zautsi tikasangana mari zautsi takabatashika kunamata because tichawana mari zautsi tinekusedza kunamata nekuti mwari akanipika naimhiko isi hatisi kuita sungano namwari amen nekuti mari zautsi dani auye sekendekataiwa no problem zvatatowa pano zvepanaiwa ndinawo mari zautsi ende handizomira kuzopupura amen kana watogosera kogumba muno gachitogarira muno amen utogara pano kana watogura wakafika waiti nhasi zvozoichomwe pano nekuti hausizonzwa kumira kumunhu wachiparidzwa kunzoko asi kati nhasi uri pano mangwana ura paa unasamira kuzobata iwe hana amen saka ubva wati pano tabatati sabatara kokwesererwa mwari wedu nenharaunda chibvunzwa kuti mwari wangu kunamata ndimwari upi tati vakabvunza kuti havachati kosinobvunza bozi vanozvobatirwa todi zvatopo patone mari zautsi kudhara takutotaura mwari anoita zvinhu vekuti angoti mwari ndazvandauya so zvakati ndite ndichadzorera kwamuri nekuti handisi kuzaisa kupinda muprayer room chotityisa kukumbira mwari tinotyika kudi kunamata nekurarama mushoko rake amen saka pano tazoona kuti mwari vari kuda munhu aita sungano naitaita tanamata zvisina kujairika amen tirakuchapa tonamata zvisina kujairika zvekuti vamuna kudhakwa so uchase wakadhakwa wamboona mutoriro tidayo mutoriro takatodhakwa nawo asi aipe mutoriro watinawo si mutoriro wekunyika amen mutoriro wepamwari nekuti kana vachinge vachifamba kumona mutoriro vanenge vachitaura vega aita zvausingazitomboramba wakamutarisa asi akuti zvari kutaura nekuti akadhakwa naika saka tisachinge tadhakwa netaipi yemutoriro wemunozi ichakuti vachibvunza kuti zvine zvakanaka here paratapa taipi yamwari uko wavanzwa paratapa auya muno asingadzokere obva agarira pano nekuti taipi yemutoriro nekuva kubata ndewajehovha mangu kutarisa meri wangu ndiri kuzomubata nekuti atokumbira kuti ari mwana mukomana ende mwari wachona obva adodzoita manyimwe obva achawakumbira ndikupase zvachatauriwa handizongokupa mwana chete watauda mukomana ndemukomana nichakupa amen ndodakuudza kuti ini wangu ndichakudzorera mimba yamwari nekuvaashareramira ikoko handisi kuzorwadzwa nekuzorera zvamwari kunani kuna mwari amen nekuti mwari vanogoda anongouya so nekuti uriwo zvako wanzi ndakupa mwana wacho wongopedza kumuyamwisa woya nekuyambisa yeri woti ndauya naye sameri wangu ndoya ndimuchotapa ndodzokera shoko ko mwana ndandabhonja naye nguwai ndibona kuti vamwe vakadzi vanga vachirarama mushoko vanga vari kugara mushoko vanga vakutarisa kuti mwari mange mandipa zvandashumira pamwoyo pangu mwari vobva vakupa nekuti vanga vatonzvera mwoyo wemunhu mani vakaroti hasi ngori munhu nje asi panguva yanga agara kukamfoti zonuko asi kusimba kunoita mhiko yake namwari asi kunoita sungano namwari zvozvakusakaramba chakavhara peri naakabaya munhu amen saka sakoti isu tiri kuona tibayabaya asi pazvazva nhasi tototangira pano tada kutobhodhakwa nepureya amen ndinozviziva ndega kuti panguva ino haiwa pane taipi yepureya ndiri kumbonamata zvangu ndakalenyalenga asi ndikanzwa kuhora sindingakumusa ndobva zvandiva manyemo nokuti saka ndoramba ndiita munhu akaita sei vokoti kana raguhwa sendoti ndandipa ukasa ndakangogara ndakatochaji ndotongogara ndakadhakwa zvisina kuti manditaura zvisiri izvo handisida kuzviradza kuti mandaa zvisiri izvo asi ndakugara ndichimunamata mwari wacho amen ndakutongogara ndirimo mupureya zvisinei kuti sameri wacho aripo kana hapo mwari vanondiona ndaakumberi amen saka pano ndipo ndakachitaura paya tikati mwari wachona iye ndowatiribva tabva kuchemera kuti akange avhura zvibereko zvedu ndobva tatava kuti mwari vhurai chibereko changu chebhizinesi amen takangogara amen nekuti erikana atirigira shuga nekuti erikana atirigira chingwa asi tazvika zvinota kuti mereji ifambe tazvika upenyu hwedu huende kumberi tinofanira kunge tichishanda satikuramba kuguzika nekuti baba vangoti twatatogara nekuti vati ndokuigira zvinhu zvako zvakuimba zvakwana asi usina chobatika chaunenge uinacho nokuti mwari bvai mavhura zvibereko zvebhizinesi vhurai chizvaro kana chiri chevana chekutyoro ngazvivhuro zvanga zvakavharwa amen taramba kuguzika nemalevels atiri taramba kuguzika nezvishoma zvatiri nazvo atiti mwari zvo ngazviwande amen ndopapadoti taziyaka ipapa pavanenge ari amaikika vanzwisa kuti taipi yamwari uyu ari kuda anoita sungano naye ndaita naye sungano pano ndaita naye sungano mwari ndivhurei bhizinesi rakati mwari vaita sokudaro ndipo ndatisa kuti aiwa zvegumi zvandishava mukati mekerekeri amen nekuti ndichandigovarira asi singazitaipi yamwari vati kutamba nemwari ziya zvose amen mwari vobva vaita sokudaro vandipa zvaringana zvebhizinesi rangu ndipo ndati ndichaya nezvegumi zvenyu mukati memba ino
ndobva ndanguya nazvo 2 months zvandakamboita. Amen. Nekuti unenge une zvauri kuita sei, unenge resalvation yangu ari paridzirwa watorinzwa. Amen. Hamusana kurinzwisisa asi pari pane nguva yedu tinotarisa nanditika ipo ndanga ine kuseni takurama mapermanent abiding glory. Saka rega tichikoibata Mwari vativhurira zvavativhurira taita mhiko kuti zvedu zvichauya kuimba yanyu yenyu. Handiti ndopaime kuti nemamira zvakaita tiri kuti zigi nhasi zigi mangwana zigi nhasi zigi mangwana. Mwari tenga kuramba kuda kukwana so nofunga kuti ndoshodesa kupi waita bhajeti yako yese yakwana woti asaka yandoshandisa kupi kuna Mwari. Amen. Sati pati kuramba kuti iye ndikumbeti kushandisa kuna Mwari. Samera tsobva takamubata ndomari dzau dzai kuti hapenga tanamata vani Mwari wacho aripo wakanga nasungana yakaita na Mwari wako kuti zvenyu Mwari chadzorera kwamuri zvegumi zvangu zvaakuimba yenyu nekuti iri business dherenyu sandirangu. Amen. Saka moda kuti munzwise kuti papermanent abiding glory, before permanent abiding glory haana akatombirarama nekuti ainzwisisa nekuti aigwisikana zvinezvakangadi nezvaakanga ainazvo neupenyu anga achirarama nekuti zvaitomuitira zvakadaro. Amen. Saka kune anga achirarama nosake tida kushumura kuti tida kunoona hana aakurarama mupermanent. Amen. Nekuti tida kutenda Mwari manje ndechekuti paevery theme yegore kubva ndichanga kuya kunzo 2023 nichamutende nichibata ipapo nechibuda ndine changu pane zipermanent ipapo ndikuya nawo matestimony ezvandinengera pano zvikuenda nenguva ipi iyoyo. Amen. Muchazviruka mumboregeza ko muri vanhu mutoti mukatyira Mwari. Amen. Ndizvo zvinenge zvichiita. Saka pano tinobva tazoona kuti haanaka vakugadzira kuenda kushirami haana anosvika paanounza kurwadziwa kwake kuna Mwari oti aiwa nekuti aunza kurwadziwa kwake kuna Mwari. Mwari anozwisisa kurwadziwa kwake anoenda kushiro osvika panzvimbo iya obva ndofunga ndichitoona pikicha yahanaka mumwe nomakenga aita zvake panzvimbo iyo. Amen. Nekuti mumwe nomakuda zvikuenda nenguva yake pamwe kune vaitoimba vachitamba uko pamwe kune vairidza mururu asi haana zvese zvavina kuti zvakwaari akaramba ane concentration nekuti Mwari zvindasvika panzvimbo ino handibudi ndakadaro handidzoke ndakadaro zvandiri pano taibya Mwari wenzvimbo ino ndikasunga isungano yangu pano pandinodzoka negore ramangwana ndodzoka ndine chandakabata. Samari ndiri kuzouya naye samari ndiri kuti kandazouya naye achakushamisai vaibvunza zvako zvikakuitira vaiva nokubvunza vakubvunza vanongotarisa vanyararo pane kubvunza ndipausina chinhu kuti saka munokudii mozodii kana zvapa kubvunza nokutarisa. Saka peni kuti ndifukanana napeni ndakambomubvunza tongati ayo matanga kumusarisa ndikwenhemawo haatokubvunzi akutokuza kuti pane zvaakuitika permanent yaakutobata permanent yatanga kutoitika uyu Mwari akuzarukira munhu angasangana Mwari sedunga munhu kwatoo kutanga kutoitika ngamutorarama mushoko rake pari zvino. Amen. Ndobva ndaona kuti kutendeka kwahana faith yakanga ainayo semudzimai hana akatanga kuita kutenda nekubva atozoti Mwari zvandamukumbira Mwari achandipa. Amen. Nekuti akatanga kuti kana Mwari kusvike mazondipa mwana mukomana ndichamuunza anga aziya sei kuti Mwari vachamupa mwana iyeye aziya taipi yaMwari ari kudhila naye kuti asi Mwari wamatusendzimani asi muzigezani asi ukajabva kutorera uchashanda asi akuti kuti Mwari kana musvika vatondipa mwana uyu ndikuzouya naye. Amen. Saka namai ngatinamatira mangwana nevhindira vana vedu. Amen. Nekuti aona kuti hana akagara atoita chinangwa. Amen. Even Mwari asati apa akanoti aiwa itaipire munhu uchatodzosera mwana we kunani kuna Mwari nekuti vana tikavatarisa ana amai vana havasi vedu vana ndevamwari. Saka tikapiwa vana isimo revatariri chete nedzo renyama futi remwari rodani rotoda Mwari kuti Mwari akuzotifudzira vana vedu sana amai nekuti ukaona izvezvizvi tikangoona mwana ari kungoita zvaari kungoita kana semusikana unotukirwa amai vako. Amen. Unotukwa usipo kunzi amai havana kurera mwana asi mwana tikamunza hakuna Mwari zvese zvinoringana. Tobva tazoona kuti zvadaro Sameri nekuti uyu mwana uyu haana akagara atomba kuna Mwari kare. Sameri chiverenga nyaya yaSameri Sameri akazva muprofita akaita 2 munyika yeZerenai takaona kuti akanozoprofita zvekuprofita nekuti anga ari mwana wechinangwa. Amen. Anga ari mwana anga agara apiwa kuna Mwari. Saka ngatiitike nezvese tinenge tabata todzorera kuna Mwari vana vedu topa kunani kuna Mwari. Amen. Todadzidzazve kugara chirumbidza Mwari wedu tiine zvinhu kunyange tisina zvakatinakira kunyange zvisina kutinakira nekuti Mwari haazozoshandukira situation yako kuti obva pachigaro chake nekuti mainhingi varwadziwa stereke anongoramba ari Mwari. Saka semadzimai winning women taziya Mwari anochinja masituations taziya Mwari anotibvisa palevel achisa pane imwe level. Saka ngatigare neizvozvo torarama tiri mushoko rake. Amen. Ndobva ndatora nyaya iyo ndibva ndaibatanidza neya inofanirwa nayo dhamba zvokuti
vakati mukadzi weprovince state 1 amen. Taona kuti mukadzi uyu panga paine simba rake, anga ine simba pakushanda, oita zvake zviringane zvemusha wake amen. Taona kuti hana pakanga airatidzawo simba rake anga nekutenda, obva asarira basa zvake kuna Mwari. Mwari obva vaita zvinhu. Sada kutenda Mwari nezuva rinonzi nhasi nemukana iwoyo tokuti semadzimai willing women hatisi kuzogara pacomfort zone, zvoda kuti simuke tichasimuka amen. Tokoti Mwari vaimagara matora nzvimbo yenyu mukati meupenyu hwedu, nekuti zvedu Samueri tichatonaye enge chatina Mwari nezvese zvavanenge vatipa kuti Samueri wacho tisina tichanamata, Samueri wacho avepo chapa chinamata, patadzorera vana vedu kuimba yani futi yaMwari amen. Nekuti ikavasiya variko uku chokwadi nogona kunamatira mwana we20 years ugozochema naye ugoti uchikaziva kuzotuka kuti kuna Mwari ko mwana wemamanigamusaba manipa zvinhu zvakaita saizvozvi, nekuti nyika yakashamira kuda kumedza vana vedu amen. Saka tichanamata kuna Mwari, Mwari achengetere mhuri dzedu kunyange nekereke yedu amen. Tichitenda naizvozvo.